Lendaz, ukude murumu mangu muno ndiri kuda kutora mukaka mufriji. Mudhara, ungopinda murumu mangu utoda kutora mukaka wangu mufriji yangu. Uchiona kuti wakuita step out of the zone manje. Step out of the zone. Mubamani. Mfana. This is my house. Ndoita zvandoda muno. Lendaz, hamuoni kuti hazviiti here zvamuri kutamba. Zvinhu zvangu izvi. The least you can do is respect that. Zvinhu zvako zvirumbamani. Zvikushandisa magetsi ani. Mudhara. Magetsi ndotenga 1. Rent ndobhadhara 1. So that gives me the right to gara pana. Don't forget kuti ndini ndakakubvumira kugara pamba pangu. I can do zvese zvandoda paden pangu. Mudhara, izvi zvazonyanya manje. Automake sure kuti wandisa pabudget rechikafu each and every month. Ndike kuti garisane zvakanaka pano. Pera kwemwedzi ndiri kubuda. Ndikunotsvaka kugara. Zvipano zvanyanya. Manje pano haupabve zvekumhanya mfana. Ndokuvharisira dzimba dzese dzemuno. Hapana nokutora muno. Otodzikama zvako. Idai ndinotora mukaka wandavinga mufriji omo. Thanks mfana. I'm a proud landlord kuva neRoja rakaita sewe. Wabika dinner for us. See you neRoja. Ati mudhara usadaro. Cheers mfana. Toonana time.